Hey, nemwariwe. Hey, aukundo kunonzi kujairira chaiko. Munhu unobika kuspera uchidya kuzvitaka mbeva masai zvinongorasirwa pese pese nemakopo zvakana order. Mbamangu makutonge mudanga renguruve. Nai John wapindwa ne. Ndoti kukuisa ku UK ne visa rangu. Aiwa, woswera uchona TV hausisina kana ne respect kutikinya TV uchitaura newe. Ndozvinoitwa here izvozvo nai John? Yui, zvakakuomera ufunge. Basa kuswera wakarara. Nehembe dzako wakungocheta pese pese. Aiwa John, hazvinakidze izvi. Woti kundidya. Kudya chikafu changu chandinotanda. Kuswera basa ndichishandira iwewe. Visa rangu ndakutozvishora kuti nai Mwari ndakagoneko kuunzaiwo matakana nakadai ya UK. Chiko newewe John. Maitab. Wakundiredza kuti John. Nenhaya kuti ndiri kugara mu UK nevisa rako. Patati ku Zimbabwe ngosina ndibedzi kuti baba chapo. Aiwa John uri useless ufunge zvako. Handitombotadza kana kuti John uchiswera zvinhu zvakadai. Ezvinoda kudzoti kugadzira mumba muitwa smart unoswera wakarara. Mubedroom angu chaiwo mapenti angu angori everywhere. Unotofanira kutanga kupota uchiri wachawasheni yangu. Ndokutobatsirana kwacho kuti tichigarisane. Nekuda kwevisa? Visa rangu rakakosha bamwana. Ndive kuti kune inonzi overseas mhiri kwemakungwa ndini nevisa rangu. Zvizvavo kundiitira izvozvo. Ndokumira kuti ku Zimbabwe ore. Aiwa kana John, woti kudya inini? Aurari kuti dzova wadzova wadya inini? Woda kuswera shama takana nakadai vai. Ndochicho uri kuita. Murege saka ndibvisa hakupa visa. Aiwa John, hatishande tichidaro. Saka uno ndoko ari kutozoramba uchigara. Ezvinondika uya, ndoda kusvobvara foro panapo. Uchimasaja tsoka dzangu. Ndinenge ndakaneta kubasa kundinetera iwo zvakoswera wakarara. Mwenapi vamurume chinewe nai John. Zvekuti waisa mabhurugwa ako ini. Wacha basa rako chii? Nekukusukira ndiro. Aiwa John kana handimbotentertaina zvakadai izvi. Kure saka ndichiri mungora iki ndiro kubvunza ndichiri murume wako here kana kuti uri kundida here kana kuti. Uri murume wangu zvese take your part. Ndo relationship yacho ndokutobatsirana kwacho. Hakuna muZimbabwe kwaunombodzokera. Maitako. Hakuna kwaunodzokera. Mwatova wangu muno. Gara muno mu UK. Izvo zvine Netflix ndanzwa nekutorerwa mari yangu every month. Maitako. Uchiswera uchingoona. Nekuda kwevisa. Saka wakandiunzira yako mu UK. Rakosha visa rangu. Zvekuti hembe dzangu dzinogara. Iye washi basket yakazara. Masoksi ako aya okutosanyatsa zvako nemapenti angu aya. Chine wewe John. Eh? Uraisora kumaita. Aiwa kana. Zvokubedza kuti John. Menap handitatombodikana zvematakana nemumumba. Yeah. Ah, alright.